Welcome reZimbabwe mativi mana ose enyika nevari kunze kwenyika, vamwe vari UK, vamwe vari Australia, vamwe vari South Africa, Mozambique, Zambia, Namibia, wherever you are, nevari muno munyika yeZimbabwe. Kune nhau yatekeshera iri kutyisa kutaura, iri kuzeza uye iri kuzezesa vamwe kutaura nezvayo. Toda kutaura pamusoro pebill number 3. Bill number 3. Tese tiri kuzviziva kuti constitution yedu ine mamwe masection ari kuda kuitwa amended. Basati anyatsoita deep. I want to welcome Minister Shepherd pa program ino munhu waMwari. Ndinogamuchirai muri Zimbabwe mukati menhaurirano ino our constitution bill amendment number 3. Ndonga ine zvakawanda zvinodonga kunge vanhu vanoda kunge vachinzwisisa kunyanyanya macitizens of Zimbabwe. Ndonga our bishop Nyamakanga vachapinda mazviri kuti nyatsonzwisa kuti ako zviri kumbofamba sei, nokuti munhu wese anoda kunzwisisa kuti bill number 3 reri rine chii mukati maro zvinoda kunzwisiswa neruzhinji rweZimbabwe. Thank you so much. Chekutanga chandira kutaura nezvazvo ndechekuti hazvina satani mukati kana madhimoni mukati. Hazvina mweya yetsvina kuti bill number 3 itwe amendment. Hazvina kuipa. Vanhu, as we approach this issue, ngatinyatso approach aine pfungwa dzakavhurika, zvisina hasha, zvisina bopoto, zvisina nyonga, zvisina kutukana. Kuamendwa kweconstitution yeZimbabwe muno munyika yedu akasike kutanga ndekechi 3. Tikaenda kune dzimwe nyika dzakaita sana France, vana South Africa, vana Kenya, exactly, vakatoamenda ma-constitution avo not only once, not only twice, kwete katatu kana kuti ka4, vamwe vakatodarika ka10 vachiamenda. And constitution inoamendwa maringe nekuchinja kunoita times and seasons. Zvinhu zvakashanda season yapfuura handizvo zvinogona kushanda museason ino. Zvatinoda kuamenda museason ino handizvo zvichada kuzoshanda museason inotevera. Saka kuamendwa kweconstitution bill number 3 hakufanire kukuvhiringa, hakufanire kudyara grudge kana daka kana ruvengo mauri. Okay, regai mbodzokera isusu tiri vechechika, toda kuti tidzokere kuchechi. Unoona kuti tine machechi, kuchechi kwedu kune constitution, ndizvozvo. Machurches mazhinji vane constitution, bumbiro remutemo ravanogadzira kuti tinoda kuti chechi yedu irane yakadai. And ukada kutarisa zvimwe zvacho zvinotori maconstitution echechi hazvitori naMwari mukati, but muchiita zvaMwari. Ndizvozvo. Let us ngatimboitai study yechechi iyi inonzi AFM means AFM. Ngatibvise in or off. AFM in Zimbabwe ndizvozvo. Vakada kuamenda constitution yavo ndizvozvo. Pakaita bopoto, zviri zvechechi, zviri zvaMwari, but vanhu vakaita bopoto. Kusvika chechi yasplita tikava neAFM in Zimbabwe neAFM of Zimbabwe. Saka taana ina off. Separation yaitika nendava yekuti kune vamwe vari kuti no, kune vamwe vari kuti kwete. But izvozvo hazvifaniri kusiya nyika yedu yakabvaruka. Imimi mukati kwete, ini ndichiti yes. We should not become enemies. Ndizvozvo. Zvekuti imimi muri kuti Nyamakanga ari kuti yes,
ini ndiri kuti kwete, tobva tatobatirana mupinyi, tobva tatotukana nezvinyadzi, tobva tatorovana, tetakundikana. Anti muri kuona ndiri kutaura zvechechi ndizvozvo kuti machechi akatosplita vakaendesana kumakoti nebumbiro remutemo rechechi. Saka kana kuchechi kuine zvinhu zvakaitika seizvozvo, kuno kunyika tinotozvitarisira kuti hapashayikwe vanopopota, hapashayikwe vanoti kwete, hapashayikwe vanogona kuda kurova vamwe. But all in all, these things must be condemned. Ndizvozvo. Saka ndoda kuti ndiburitse pfungwa yekuti kuamendwa kwebill number 3 hakufanire kuparadzanisa vanhu. Ndizvozvo. Exactly, tine mafungiro akasiyana. But by end of the day, we are all Zimbabweans and we subscribe to the same Zimbabwe yatiri kurarama. Now, toda kuti taure nhau iri kunyanya kutsviriridza. Bill number 3 haisingori nyaya yepresidential term extension. Not limit, but extension. Saka vazhinji vari kutaura, vari kunyanya kufokasa papresidential term extension. But bill harisingotaura nhau yepresidential term extension. Iri kutotaura nhau yegender, iri kutaura nhau yemachiefs, iri kutaura nhau yejudiciary, iri kutaura nhau yema-elections. Ati muri kuona yezeki. Saka but panapa toti taure nhau yepresidential term extension. Kuti vanhu vanyatsoinzwisisa kuti term yanhasi nemakore apfuura ine 5 years. Saka amendment iri kuti isusu pari kuda kuwedzerwa it's from 5 to 7. Pari kuwedzerwa 2 years. And haisi Zimbabwe yega yatanga kuita term cycle ine 7 years. Tinotori ne-Ireland, tinotori ne-Israel, tinotori nedzimwe nyika dzine ma7 years. Burundi ine 7 years. Amapanzisa sei tiri kuti tiri kuda 7 years. Ini ndakazviongorora ndikazvigamuchira. A very good example. Tota pamusoro pre-election mode. Pre-election mode tiri kutaura kuti a year and a half or 2 years before elections. Vanhu vanopinda one mu-election mode yekukampeina. Ma-resources anofanira kunge achiiswa mukuvandudzwa kwenyika akutransferiwa, akushiftwa kuiswa kuma-election. There's a lot of time iri kuiswa kumobilization. 2 years. Vanhu vanenge vachingotaura zvema-election. Mwachiti ndiri kuda Nyamakanga, mwachiti ndiri kuda Chamtengure. People vanhu vaChamtengure they are gathering there. Vanyamakanga they are gathering there. People they focus more on election. Preparation of the election. Even last elections 2023. Vanhu vanga vasingacha focus kuma business avo pa development yenyika. Vanga focus pama elections. Exactly. Zvinova izvo zvinoita kuti even economy yenyika isaenda kumberi. Exactly. Because look here. Vanhu vatanga kumobilize for elections. Votanga kuita ma-rallies. Ma-rallies they cost. Kana papa ine ma-projects ekuvakwa. Ma-national projects. Akutombomiswa. Kana papa ine ma-bridge anga achivakwa. Akutombomiswa. Ma-projects akutombomira. Zvakutombomira. Kana pa you understand? Why? Because people are
putting their energy on the election that are coming. Saka zvinotitora isusu tine 5 years. Ngatiti zvatitora 1.5 years. My election akaitwa 23 August 23 2023. Haana kutanga kuprepare musi 23 August. Akatanga kuprepare musi muna 2021. Late 2021 akatanga kuprepare. 22 ese ari kuprepare. Ma projects ese amira. You understand? Yeah, I'm understanding. Topinda my election. Marala itwa topinda my election. Tapinda my election. To not suffer for the post-election mode. Okay. 2023, my election happened. This also. Vanaka takapinda pa 1.5 years. I was there. I was involved there. Where I was talking about those elections. People spending energy talking about elections. Ndova zvatitorera isusu 1.5 years. Vanhu vakafokasa pama elections apera. Saka tine 1.5 years focusing on elections that are coming. Pama pre. Then tine 1.5 years focusing on the elections that are behind us. Saka 1.5 years plus 1.5 years, we have got 3 years of election. 3 out of 5. That's how I need 2 years. Saka mtungamiri wenyika. Okay, let me emphasize this to the people of Zimbabwe. This is not about Emerson Mnangagwa. You understand? This is about the president. The office of the president. Zokuti mangwana kunogona kufuma mangwana anogona kufuma ari iwewe wakutonzi president. Uri mu office imo for the next 7 years. And one office you need time. Saka 2 years adzikwanire president. Let us be realistic. Kutanga ita development. Ita development. Trabablas yakava kwayo. Enda pa Mount Upton. Enda mazoe road. Ajivako zvinhu zvezvia in 6 months. Ma long term projects. Saka tikuti isusu pa 7 years. Kunyanga uchinzi iwewe zvako watadza pa 7 years haungatadzi. Thereby we are advocating for the presidential term extension from 5 years to 7 years. Okay. I mean, even biblical, 7 years bishop. That's deeper now. Mafundis, if you're a pastor, if you're a prophet, we are not getting into this is prophetic. Yes. And I wish kuti dai mafundis never not tender, especially to the God of the Bible. They could understand what you're about to talk right now. Now, 7 years or number 7, according to biblical numerology, it is a number of perfection. Okay. A number that represents completeness. Number 7. Number 5. Let me tell you, Minister, this is prophetic. It's prophetic. You can say that. It's prophetic. Let me clarify this to you. Now, number 5, it is the number of grace. Unfinished work. Okay. So we need the grace of God. We are saved by grace. Okay. Through faith in Christ Jesus. You understand? But we are shifting now from number 5 to number 7. That every project in 7 years is going to be accomplished. It's going to be completed. It's going to be completed. Every project in 7 years, it is going to be completed. There is going to be perfectness of all projects that has to do with the national building. Because this is prophetic. Why number 7? Madikuta number 8. Number 6. Madikuta number 6. The number of men. Why number 7? So this is prophetic. Let me give you something. Unoziva here kuti areka yakarambwa na Davida.
vachinoitira kuvafiristia. Dhavhidha akairamba nekuti areka yakanga yarova Uza akafa. But areka imwe cheteyo ndo yakatorwa naObed Edom. Obed Edom haasi, he's not an Israelite. He's a Gittite. Okay. You understand? Paakanotora areka, Mwari vakatanga kumuropafadza. Saka zvinoita Mwari zvinogona kutadza kunzwisiswa with a carnal mind. Okay. Number 7 is prophetic. Zimbabwe is going somewhere. People cannot understand it. They can fight because people, they want position. Zimbabwe, it is a spiritual country. So number 7, msajairire. God rested on the 7th day. But pesa pa Mwari vaishanda. Kachiti kushanda, not kwete kushanda sevanhu zvidu. Vairova creation. But why God rested on the 7th day? Why are we amending the presidential term extension to 7 years? That's prophetic. Do you get what I'm saying? Not only that, Laban anoti kuna Jacob, kana uchida Rachel, work for her 7 years. In 7 years, after 7 years, there is completeness. So when the president is sitting in that office for the next 7 years, he is sitting on the prophetic number. And every project that the president is going to undertake, they are going to be completed. Because this is a spiritual mandate. It is prophetic. It is prophetic. Zimbabwe. Saka zviri kuita vanhu manje zvekuti vanhu vari kushandisa ma-emotions. Vanhu vari kushandisa hatred. Okay. You understand? You don't have a soft spot for President Emerson Mnangagwa. So whatever chavanotaura kunyange chakanaka auchigamuchire. You just criticize. Auchaoni zvazvakanakira. But Mwari zvavanoita manje havashande nezvinhu zvatinoda. Mwari vanoshanda nezvinhu zvimwe zvacho zvatisingatodi. Mwari vogadzira unyanzvi hwavo kuburikidza nezvinhu zvatinoona nemeso tozvibva tazvikondema. You understand? So presidential term extension is moving from 5 years to 7 years. Yes. Even investors like investa munyika. Anga invest a long-term project. Abazisa. Gonna kuzogumira panzira. Nekuti pane 5 years. Mapedza 1 and 3 years muchita my elections. Muchingotara my elections. Muchingotukana. Yet development yakamira. Who is going to invest in such a country? Nobody. Ava pari kushandiswa logic and reasoning. Now, pese pane number 7 mushoko raMwari. You understand? Pese through your Bible, even through the Quran. Pese pane number 7. After 7 times, Elijah akaisa musoro pakati pemakumbo 7 times. Geza muzvachiti mvu ndaona chanza chinenge ndaona kakore chinenge chanza chemunhu mvura yakutonayo. There was a miracle. There was a shift. So don't you think there is going to be a shift in the nation of Zimbabwe when this bill number 3 is amended? There is going to be a massive, serious shift. After you prayed for 7 years, mvura yakatanga kunaya, akamhanya kudarika Ahab. Now, bill iri harisingofokasa panhau yapresident chete. Ende kachiti president constitution hapana zita rava Mnangagwa rakanyorwa muconstitution. It is about the office. We are talking about the office of the president, not Mnangagwa. Because Mnangagwa, this is a fact. Havagaripo nekusingaperi. That's a fact. But we are doing this for generations that are going to come after us.
There are generations that are going to come after Vamunangagwa. There are generations that are going to come after us. Whatever David did, Arimambo, it was not to save him. It was to save the generations after him. So the amendment of bill number 3 has nothing to do with the Emerson Mnangagwa. Let us remove Emerson Mnangagwa to say the office of the president. Okay. It is the office of the president that tiri isusu vananyamakanga tiri kuda kuti iite 7 years. Whether it's Chamisa achazopinda ipapo ngaitawo 7 years. Okay. Whether it's Monzora ari kurirwisa nizvozvo ngaitawo 7 years ari ipapo kana Mwari vamutendera kupinda ipapo. Whether ndiva madhuku kana Mwari avatendera vapinda muofisi ngavaitawo 7 years, because it's not about him, it's about building our nation. Development. Exactly. Do you know what? Munazation's establishment achieve over a night. Okay. You understand? I'll give you a very good example. Unaona kuti ukarora mukadzi nasu karamba. Mangwana orora umwe after 3 years oramba. You never be an established father or a family man. Because kuramba chukaita se uchingochinja. You understand? Hakuna. Ndakatonzwa constitution ye-AFM antaura kuti ndeipi AFM yacho kuti vakatoti founder yavakabvira kuko kumwe kwavakabva ikoko vakabvira nyaya yekuti isusu pachinjwa nyaya yapresident yema-elections ndizvozvo, but izvo zvari kuti founder ahabviswe nevote. Ichechi kai? Ichechi founder wekuchechi kwedu kuno iri kutonetsa izvezvi haabviswe nevote. Okay. But kwavakabva vakabvira nyaya yevote. Kwavari vakuti kuno kwa founder wedu haabviswe nevote, saka yamakabvisira vanhu kwavakange vari yakanga iri yei. You get what I'm saying? Saka ndikuti isusu, this is prophetic. If there is a pastor, a bishop, a man of God who is not supporting bill number 3, and is you, that's your own choice. But prophetically, you are missing the point. Ukangozvibvunza kuti Mwari, say number 7. Zimbabwe is coming to a place where there is going to be a rest for everyone. There is a shift in our nation that is taking place right now. Now, tatanya a presidential term extension. I mean, muchiri papo bishop. Nandika pa extension a term up. Ma councillor nema MPs. Thank you. If you can clarify papo. Thank you. It's not only about the president. Okay. Even the MPs, even the councillors. All right. Zvukutangira pasi zvichienda kumusoro, because this is prophetic. This is prophetic. Kureva kuti councillor mudunhu rake anoda kupiwa nguva ngaatatamurirwe. You know, on Sunday we were preaching about Isaiah 54 verse 2. Kuti Mwari tatamurai matende. Okay. Matende enyika yeZimbabwe ari kutatamurwa. Amen. You understand? Matende enyika ari kutatamurwa, but ari kutatamurwa nenzira dzisiri kudiwa navamwe. Yet this is the way that God has chosen. So who are we to fight God? Okay. Saka zviri kutangira kubva kumakansela toenda kuma MP toenda kuna president. Hatisi kutaura kansela aripo nhasi, hatisi kutaura MP aripo nhasi, hatisi kutaura president aripo nhasi, tiri kutaura their offices. Kunyange vachauya zvichavapa enough time. You understand? Kune mazvimwe zvekuti ukaaplya azviuya ipapo, it takes time. Munguva karodhi mimi yekubva panapa kuenda kuchirundu, you don't need 6 months. You need a year, you need 2 years. It's a long term. It's a long term project. Kune ma-investors ada kuuya kuzoinvesta muno munyika. You don't expect that investor ngoita overnight. Yes.
why can't we give the councillor enough time? Why can't we give our MPs, whether they were ruling party, they were opposition, let them be given enough time? Ngapi wenguwa? Ipai Jacob nguwa yekushandira Rachel. Amen, Bishop. Am I talking to you? Rachel yo. Ipai Jacob nguwa yekushandira Rachel. Are we together? And also what Rachel akatozopiwa. Jacob akatozopiwa after 7 years. Zekushandira Leah. Number 7. In number 7. Akadi kunzi washanda 7 years. Washanda. Tango pa half. Tokuba 5. Kwa mngari akushanda nenzira idzodzo. Saka people of Zimbabwe, I want you to understand this. Bill number 3. Okay. Ndimuna kiri wanima numbers. Ngeza nzokere pa number 3. Ngeza nzokere pa number 3. Mazaru ilwa Bishop. Pa number 3 we are talking of number 3 is a revival number. Okay. A resurrection number. So this is prophetic. We are moving from 3. We are moving from 3 to 5. Bill number 3. Bill number 3. Kutongwa kwenyika. President's office yanga for 5 years is shifting to 7 years. So these 3 numbers are prophetic. Yes. People can say whatever they want, they can, but these 3 numbers, according to the God whom we serve, these 3 numbers are prophetic. Why number 3? Why amending Bill number 3 now? Why amending it now? Because number 3 is prophetic. Number 3 is a revival number. Jesu wakarutswa neguva after 3 days. Jona anoti ndakanga ndiri mudumbure hoyo for 3 days. After 3 days vakaona gomo reMoriah. That is to say, number 3 is prophetic. Zimbabwe is going to some places. Zimbabwe is going to some places. Number 3 to number 5, from number 5 to number 7. So let us give. Even personally, I say yes to the amendment. I support this. From a spiritual prophetic point of view, I support the amendment of Bill number 3. Why number 3? With your movement. Yes. Yes, we. As gatekeepers. As gatekeepers. Movement, yes. Exactly. Now, we move to my councillors, my MPs. They are also going to benefit. Okay. As this kunzi ve ZANU-PF. Yes. As this kunzi ve MDC. Kana kuti apasi kunzi tuda kuti ma MPs ese ZANU-PF. Ngavapinde is for everyone. Because the constitution, it's not for some few individuals. The constitution is for us all. We all belong to the constitution. Pane another point yandauti muri Zimbabwe ibate. Pasiri kutsanangurwa 15 navanhu. Okay. Ndepekuti pa bill ipapa amendment of the bill. Pane nhau yekuti president kwete vamunangagwa. Okay. Office yacho. President. Vanofanira kuzenge vachivoterwa nema MPs. All right. Zoreva kuti pa ballot panenge pasisina zita rapresident waunoda kuti atungamirire nyika. Zvinenge zvakuitwa muparliament. Zvakuitwa muparliament. Okay. This is very wise. Why? Just imagine, waste my resources. Vanhu vari kutunga vanhu vavhotera MP. Chibanda ndiye MP watada muno. Tisu tinotuma chibanda. Ndizvozvo. Okay. Kuti chibanda chienda unotivhotera tiri kuda chamutengure. Saka chibanda haasi kwenda akatakura zvake iye. Saka tikatadza kumupa simba chibanda sa MP rekuti miririra kuti atotitaura kuparliament kuti isusu mwaka uno tinoda kutungamirwa nachamutengure. Saka tinenge tatadza kupa MP basa ratakamupa. Saka MP basa rake rekutotanga ndere kundotimirira muparliament kuti aiwa vanhu vekwangu kwandabva uko havasi kuda iwewe. Vakumboda kuti vatungamirwe neuyu. All right.
andikuona ndo basa rekutanga ramp saka tikuti isusu kana muparliament muine vanhu 400 for a good example maelections iwayo apresident achabika sei acharigika sei ndiani angatadze kuverenga from 1 to 100 angatadze kuverenga kuti 1 2 3 kusvika pa100 saka zvoreva kuti tatoeliminata rigging tikazoona pane ballot paper rechi2 ya402 403 rabva kupi automatically pane rigging saka tikutaura zvinhu kuti where Zimbabwe is going to a better beautiful place than where it was before. South Africa does that. One state does that. Ati murikona one zvinorerutsa ndima even my resources kana even my resources ndo paunogona kuona zvekare ma-MPA kuti are they loyal to you? Okay. Are they loyal to you? Tokutuma kuti endai takutuma isusu kuti takuvhotera basa rako iwewe chienda kuparliament undotaurira parliament kuti vanhu vandotungamira kwangu inini kwasadza uko vachoda kutungamirirwa nachamutengure saka vhoti yandiri kuisai haisi yangu ndiri kuisira vanhu vandotungamirira vandituma. You understand? Oisa uyobva kwake kubhinga uyabva kwake kuhwedza uyabva kwake kuchirundu tavhotera president ari kudiwa kwete nesu ari kudiwa nevanhu vatinotungamira. Did you get it? Yeah. Tobva ipapo chimwe chida kuamendwa pabill ndichataura 2 inhau tine gender commission. Gender commission tine Zimbabwe Human Rights Commission. Saka tine makommission maviri but makommission maviri aya ari kushanda basa rimwe chete. For example munhu wamwe ari mimi maparirwa mhosva iri gender related munoenda kugender office commission ndizvozvo taine ndarepwa kana ari kara mukadzi arepwa pabasa ari kuenda kunomangara nyaya yake kugender offices anyway, but at the same time paaparirwa mhosva abva aparirwa mhosva yehuman rights. He's a human, she's a human, this one, and her rights as a human has been violated. So why are we having 2 commissions duplicating roles? Why are we using the taxpayers' money kubhadhara masalaries yebasa ringade richiitwa nemunhu wani? So the amendment is simply saying, why can't we have gender commission, gender offices under Zimbabwe Human Rights Commission? Let us have one office serving diversity problems. Are human rights related? You understand? Saka vanhu izvozvo havasi kuzviziva. Thank you. It is time consuming. It's time consuming. Because iwewe vekugender vanobva kuti nyaya yako iyi inoda human rights. Then wakubva from human rights wakuenda so wakubva kugender commission wakuenda ku human rights. It's time consuming. Why can these things be done under one commission? To save taxpayers' money. Point number 1. To save time. Point number 2, to avoid duplication of roles. Am I talking? Yeah, you're talking some. Saka, these things, zvida kuamendwa. And inini, andione paine chakaipa, kuti paine one commission. Inova Zimbabwe Human Rights Commission, representing all rights-related issues. Are we there? Yeah. Then, what's one achit? No. Saka vazhinji vari kuti no to the presidential accession template. Kwete nekuti yakaipa, but nekuti vane ma-personals. They don't just like the president who is there. This is not a ZANU-PF constitution. This is the constitution of Zimbabwe citizens. And everyone is entitled to his or her opinion.
ndo liberty yacho, ndo freedom yacho. But zvimwe zvezvinhu, exactly, zvimwe zvezvinhu zvacho manje zviri too prophetic. Manje tikatoenda kubhaibheri baba, tikatoenda kubhaibheri pakatoipa. Because David anga constitution, their constitution was God. Throughout the Bible, especially the Old Testament, there was no constitution. Okay. There was no kutova neconstitution makristu tichitosarudza zvatiri kuda ainyasha. Tikadzokera kuna Mwari chaiche, God of there was no constitution. God was speaking to the prophets and the priests and the kings. There was no constitution. Madzimambo aMwari baba angasingaite machaichayo, angasingaite ma 2 years ka. Wala David aita ma 46 years makore varipo vachitonga Israel according to the mind of God, to God's will. How do we define God's will? Boss kuda kwa Mwari kakuswe kuerenga Bible robva kuti Mwari vaita kuda kwavo. That's not it. Mwari vanogona kushandisa vanhu vamusingadi, but vanhu vaiva vari muplan yaMwari. I'll give you a very good example. Why God vakavashandisa hure Rakab, riri hure remuJeriko. Why are you using? Are they no better people? Are they no families? MuJeriko mamusina ma couples here. They were upright. But God used a prostitute. Can we talk of an Samson? Iwe Samson, urikuda kuenda kuFilistia kunotora mukadzi. Mwari ndo vakatotaura kuti imi mamfanire kurodzana nevanhu vasina kudzingiswa. These are circumcised Philistines. You must not enter into their bedrooms. You must not intermarry. But also kuti Samson akatonetsera baba namai vake kuti ndiri kuda kuikwa muFilistia. Baba vakati hakuna here. Bhaibheri ritanzi havana kunge vaziva kuti Mwari vaitsvaga daka navaFilistia. Saka Samson kuenda kwaFilistia, it against the laws dzakanyorwa pasi. It was the order of God. Saka kune zvinoitwa naMwari sezvikuitwa paconstitution ipa, zvoita kunge zvisina umwari mukati. But Mwari vakatozidosa ndakudze kuti number 3, number 5, number 7. This is prophetic. Prophetic numbers. Geza nditaure the other thing. Zvida kuamendwa muconstitution. My traditional leaders, my chiefs, masabuku, to actively participate in politics. Vari kupiwa that room. Ndo vanhu kurarama, ndo vane influence. Saka I'll give you a very good example. Kuti muri sabhuku ndimunoita basa rekukokera vanhu kumusangano. Ndizvozvo. Mokokera vanhu kumusangano, vanhu voungana, but ndimozonzi don't participate. And that's not fair. They also have their, I was saying to somebody, ndikati, not only traditional, even pastors, church leaders, they should also be allowed. However, our constitution, haina section ne clause inotiudza kuti ma church leaders haatenderwe kuparticipate. You can participate. Saka tingati here constitution yakaipa ipapo, tingati here amendment iri kutendera chief Wenje, chief Mutasa, chief Bushu, chief Ngezi, chief Ngorima, chief Nyamaropa vachiva ne freedom kana bill chingera pasi kusarudza party yavanoda kusapota ivo kuti ini ndiri chief wedunhu rino, but I support MDC. Ini ndiri chief wedunhu rino, but I support ANC. Ini ndiri sabhuku wedunhu rino, but I'm ZANU-PF. Ini ndiri sabhuku wenzvimbo ino, but I support CCC. Okay. Zvinhu zvazvina kunaka here. So we are saying, I and my family and those that are around me,
vandagona kutaura pamusoro pebill number 3. I say yes to the amendment of bill number 3. Ndikade ndataura zvakawanda, ndangotaura in short, ndogona kutiona ngotaura chimwe chezeki. Okay, all right. Aimabona kuti a very good example, tine kwatinotora zvitupa paregistrar general RG, ndokune ma-death certificate, ndokune ma-birth certificate, ndokune zvitupa, ndokune ma-records, documentation yese yekuzvarwa kwako nekurarama kwako iri kwaRG. Why can't we give RG ma-roles ari kuitwa nezeki ekuregister voters roll odila nawo? Because iwewe right now unogona kundoregister kuti uvote, ndizvozvo woregister inonzi Kevin, but mostly people they call me Kelvin. I know ndobva ndanyora Kevin, chitupa changu chikuti Kevin. It's a very good example. But kuvoters roll konyorwa Kelvin, muso kundovota andivote. Okay, because these are two people. Saka zvainda kuna registrar ku RG unenge wabvunza kuvuta nechitupa chako, unongoenda nechitupa chako zviri pachitupa chako, zviri pachitupa chako iwewe, ndizvozvo ndo zviri kwaRG. Okay, so there are no complications. Ende ma complications aitika pauti zita rako raikwanisa kuzoresheka even pa muromo ako. Exactly, wozonza uchavoti, but une chitupa chako ipapo hausi kuvhota nekuda kwespelling yezita, then kati spelling yesename, then hauchavhoti. Apa wakatora 10 yako yekundoregister kuvhota, point number 1. Point number 2 yekundoverify, wakatora yese time. So why can't we allow RG to take off on this? It makes life easier, not for RG but for you the citizen achada kuvhota. Unongoenda nechitupa chako wopudza auchati ndikapepa kai, unongoenda nechitupa chako ndini Kevin okanyamakanga ndatovhota. There is no verification, there is no what, as simple as that. So when people havasi kunyatsotsanangurwa all this stuff, varongoti president ada kutosvika 2030 saka tiri kuti no. And also vari kuti no vacho ma-activists that are propagating the no agenda havasi kunyatsotsanangurira vanhu depth kwese kwatabva kweso vari kugumira kwapresident kwese kwevoters roll hakusi kutsanangurwa, kwegender hakusi kutsanangurwa, kwemasabhuku hakusi kutsanangurwa, kwezeki ikoko hakusi kutaurwa. Saka by end of the day we could have explained more, but what are we saying now? We are simply saying kuti it is your constitutional right, mwana weZimbabwe, to say yes to the bill or to say no to the bill. But when you say no to the bill, kune zvazvakashatira zvausiri kuona pari zvino. But when you say yes to the bill amendment number 3, uchaona kunaka kwazvo, sekutaura kwandaita kwenyaya yemachief yegender nehuman rights commission nenyaya yeRG nezek, then nenyaya yema-MPs nemakansela. So by end of the day I say yes. I say yes to bill number 3. You say yes to bill number 3. Muri yeZimbabwe tati tingotaura nemi muchidimbu, Mwari vachitiitira zvakanaka, tichipedzisa with I say yes, and my brother here he say yes to bill number 3 amendment. Ma reasons andataura yekutanga presidential term extension, ndakuita in conclusion, ndakuita sum up. Presidential term extension, why 7 years? Ndochekutanga chatamboti why 7 years? Number 7, it's biblical, it's prophetic. Why number 3? Why are we amending number 3? All these numbers, they are prophetic. That is, God is going to propel our nation Zimbabwe into a new season where all projects are going to be completed, and God is giving the grace to any man, any woman who is going to be the next president of Zimbabwe. This is also the grace to accomplish all projects in 7 years. The grace to accomplish any national
a building mandate that is going to be bestowed upon them. They are going to complete it in 7 years. So we say yes to this bill amendment. And also, ngatitendere kuti ma-MPs edu avhotere mutungamiriri wenyika muparliament. Tikavavhotera, we are giving them power to represent us at any given capacity. Kusvika pacapacity yekuti sarudzira mutungamiriri wenyika. Akapinda muparliament, tinomuudza zvekuita, nekuti mutungamiri iye MP iye kansela haasi kushandira mumwe munhu, haasi kuzvishandira. Tisu takamutuma ari kushandira isu. Tikamuti ena anovhotera vamunangagwa, ngaandovhotera vamunangagwa. Tikamuti ena anovhotera vachamisa, ngaandovhotera vachamisa. Ena anovhotera vamadhuku, ngaandovhotera vamadhuku. Ena anovhotera Brian Muteki, ngaandovhotera Brian Muteki. Ena anovhotera Elizabeth Valeri, enda unovhotera Elizabeth Valeri, nekuti ndizvo zvatinenge takakuvhotera isusu kuconstituency kwedu kuti timiririre as our MP or as our councillor. Saka mutungamiri wenyika ngaavhoterwe nema-MPs. Then ye-gender commission zvakanaka kuti ishande ioperate iri anti-Zimbabwe Human Rights Commission nekuda kwezvikonzero zviviri zvandogona kutaura nchimhanya. Chekutanga, to avoid duplication of roles. Chechipiri, time consuming for the victims. Chechitatu, zvinotambisa, zvinoburitsa mari yenyu imimi ma-taxpayers inenge ichindobhadhara masalaries nekuita zvibasa rinogona kunge richingoitwa neZimbabwe Human Rights Commission. And lastly, I say yes, could allow your community leaders to participate in active politics. Chief Sabuk, ma rights ake ekusarudzawo bato rezvematongerwo enyika raanoda kusapota, raanoda kumiririra. Chief anogona kutotungamira MDC ari chief wedu, anogona kutungamira ZANU-PF ari Sabuk wedu, anogona kutungamira dunhu ari Sabuk wedu zvekare. Are we together? So those are issues that nhasi rekedzai tikurukure tuonesane. If you have got anything, please just comment in the comment section. Ngatite hurukuro, no insults. Kutuka hakusiko kunogadzirisa nyaya, kushaudhana, ma-insults hakusiko kunogadzirisa nyaya, nekuti this bill, it is going to sail through and it is going to be successful, nekuti zvina Mwari mukati. God is in it. God bless you.